Mwarani pinza mweya naye. Vana ava vari kushandisa vana zvechivanhu avo zvavanenge. Mukuru wangu akwira dare ndiani? Sabhuku. Taura nyaya yenchinzo. Chiitiko chakaitika mudunhu reMiruchanga. Pane madzimai mana vakabika. Majira ava ndade. Vape maZambia. Vape Zambia, pe amaya Zambia. Yes. Pe Zambia. Ayo hatisi kutya. Ndoda kukunda. Zvakukunda saka handisi kutya, ndikuda kukunda tembo. Oh. Chiripira nyaya shamai. Chiitiko chakaitika mudunhu reMiruchanga village. Pane madzimai mana vakabika raisi nefishi. Vakadana vana vakavapa vana vadiki. Vaiuya kune vabereki vevana vachiti tine birthday. Vatora birthday vaibika raisi nefishi vowaridza jira. Vowaridza vana kugara pasi. Vana vodya vakagara ipapo raisi nefishi. Vakaisirwa meti yeblue. Zvisina kuwirirana nesu vabereki vevana. Saka takakwira dare mama. Vaibwana maina. Batai akumanaka mapurisa mamba anogara pacheya. Mapurisa basa rino mamboona here president wachingiriki. Vanhu vanenge vakamira kuti auzita chadonhera kupi. Endai munoita izvozvo. Pindai mukati umu vakomana. Pindai mukati musati noise. Imimi vakomana. Amai. Hiyo nyaya. Amai yangu. Taura itisi. Pamusoro wedare. Inini ndakazvimirira. Ndakazvimirira. Ndakaenda kunobatsirwa. Ndanobatsirwa ndobva amai vakanditi zvoni dambudziko ramunaro nechivanhu chiri pamuri. Saka taurisai vanhu vada kunzwa. Chivanhu chiri pamuri chinoda kugadziriswa asi pane hama dzenyu dziripo. Ndikati nini hama dzangu dziri South Africa ndingasara ndiri one kunoka. Saka ndigadzise dare ndikadzira dzakachirindwa hazviiti. Saka ndine imwe shamwari yangu iri munoka. Ndobva akatombondiudza darero kuti maitana kufanira kugadzira so kuti zvako zviite. Tasaona ukata mari yako inongo batai chinhu icho kutsara ndikuita zvinhu zvakazika indiso zvinoita sei zvinongoparara. Ndikati handichazozvigadzirisa iko nezvandina mari. Saka pandakazoona vamwe amai vatonamata navo vakati mozoya ndikugadzirisire ichi dare renyu. Ndobva ndaenda ndobva ndasvika ndobva ndakatsanangura ndakandita dare renyu rinoda kuti mune machembera ari pamwe. Ndikati zveshuwa ndogara ndichizvinzwa zvika ndezvedzinza. Ndikati zveshuwa asi kuti ndizvigadzirisa handina hama dzangu dziri kunze. Ndobva vanditi oraiti. Ndobva vatitoni chiregedzai ndiitire munamato tikumbira asi tichakumbirira pachipostori. Ndobva vanditira zveshuwa munamato. Ndobva ndanoudza shamwari yangu ndikati ndapiwa munamato namadzimai. Chikanzi ndo chandakambokudza izvezvo. Chikanzi madzimai vamatsanangurira vakaita kwandiri vakanditi zvoni kana mabika chikafu chimunhu chapaka penyu nevana venyu. Saka ndika mwana wangu mukomana. Ndobva ndataura neshamwari yangu. Ndobva nditi it's okay dare ndozviziva chaino ndochiziva kwedu zvinoitika. Kana iwewo wakuzozviita unozondiudza ndozokupa vana vangu. Handina kuunganidza vana vemukomboni kana kugara navana vemukomboni. Ndofunga ndakazha raisiro nemwana wangu nevana ivavo. Handina pamba pandakaenda. Vana veshamwari yangu. Shamwari nyaya chero. Varipo munhu vanonzi Maitino. Varikuitwa Maitino. 2. Maitino. Atara imuri papo. Pamba pamai apo kachigwa maranga. Makawirirana nazvo. Makawirirana. Agara ibasa. Kweimi. Ndimunonzani. Musoro ibaba. Raisi rekutaura ndinokubika.
chakaitika ndechekuti uyu munun'una wangu ndikamuona patinoitawo matambudziko tinofamba tese ndakufira nyaya yekuti ndaimiririrawo munun'una wangu zvakaitika hazvo ichokwadi baba. Alright. Vana vakanga varipo vamwe vasiri vamai avasunga pane vamwe vana vakazouya ya vana vakauya ko imi zvamaiziva kuti muteuro makanzi muite nevana venyu makadi kuzoti vamwaona muteuro wakanangana nemhuri yangu igai pamusoro ibaba vana vanonetsa kudzinga kasi maitsvaga kasikiri kenyu kekuita kuti vana vasapinde munamato wemhuri ichokwadi uyu ndowemhuri ka ndizvozvo kamai ichokwadi saka ndowokama ka shamwari yenyu ndipo unobatana nonyepo lazimini vasabhuti vachiti kana makafamba mudzimba ndokureva kwavaita dzokeredzaisabhuti pana amai vangu vaifamba vachitora vana vachiti kune birthday ndofunga watosvika mumba pangu inini wakatorambirwa mwana akaberekwa akanzi nditosvika asi kuita ndikupe mwana amai vapi varapa mushure mungu akazonzwa kuti vanhu vari kuita zvemanjuzi bcause ukawaridza jira boisa wana utanzi chikafu charasika musachirasi kunzi chirasirei pajera patoziva kuti zvifanira pane mutsauko nekubvunza avazobvunza mubvunzo pane mutsauko ndinosanzivisa mutunji amai ava vambotiwo ndakaita nevana vani vaamai avo mungoza changamire vakubvunda futi same time kuna amai ava ndobva vabvunza vakati vana vakazouya ndozvo asi pakutanga amai ava vachitaura vatizvo vana veshamwari yangu nevamwe avo to vakanga vari pai right kwava vana vari kutaura vakanga vasina kuenda panyaya idzodzo dzemamuri mega here kana mesi masakana vana vakauya baba vana vakauya ndive mukadzi uyu nemumwe mukadzi asara ndo vandakauya nekuti ndandinakuzogarisa nguva ane mwana zvakazopera ndandadzokera kumba imi maiwirirana nazvo zvamaita vana vakauya maiwirirana vana vavo vakapa inini ndakakumbira mai vavo maiwirirana unaisabhuku vana vakazoendapo wanga usingafanira kuendapo ndevana vanhu nokuti kana vamwe vaiwirirana nezvaiitika 25 mazita kana amai avo vakafamba mudzimba ngavambotitaurira kuti ichokwadi here kuti amai makafamba mudzimba saka ndazopindawo pachimemene jangu eineka saka ndipambawo maprofita awo ndichiudzwa kuti paimba yenyu pane vasikana vomubvura vari pamuri asi vakasagadziriswa ndaona shuwa mumwe aenda ende kushuwa mumwe kwakaenda saka ndikuzoona kuti ndendasei mbarasita kungoti ndakangoti mbarasi amai vasikana vari pamuri ngavagadziriswa imba inoitamba nezvinaka kana makabata chino nechino kana makanamata zvinengeva nyama tene haikudero kuti vasikana vemubvura vakagara okumvura okuota wekisere mabvunzo vandabvunza ndati manzi inini makafamba dhokido hungu kwete ndada kutanga mati hungu zotsanangura ava vane mhosva yavo ka gada chifamba dadaro paipani ndobva ndazonzwa kuti kuna amai vanhu varuka kuti madzimai vanoshandira namata kumukadzi kuhoro ndobva ndaenda tichisvika mabvanhu akadarira wese kubharika ukutana kuzvibata ndobva vandibvunza kuti amai unoda kugarira kusuu nokuti mumwechu aende enda imba yena inakuya zvakanaka ndobva vandita munamata vachita munamata vangu ndobva vapera kanobva nditi kupera vaita munamata wenyaya yako ndekuti unofana kutenga huku matenga bhera rei motenga 1 kg rai motenga mabhisiketi maswiti moshedza vana vadiki vasati vakudya varume kana vakadzi ndobva ndatedza ndakaenda mumanexido angu ndobheka ndakakutenga andikutorinebhekidheri rangu kochiwana amai vakapa vana mumabhisiketi nemakapu vana vanga vakadya ava vabvuma nyaya yavo asi ava vari kuti inini vandakashanda navo vana ava ndeveshamwari yangu handizvavataura ka ava vavo yenyu birthday ranga rikoriniwo maibarisira mwenyu koimimi makaudzwawo chi kumawaterworks
Manjuzi. Ndakaudwa murume wangu chaiye murume wangu angaenda. Murume wangu angaenda saka ndipango kuchira rice nefish okufata kuti murume wangu adzikana anga 6 months abuda kana kadi yanga nditorera. Saka kudiwa ndakaita rice nemabhisiketi masiku kufato murume wangu tebe. Good. Akazoka ere. Akazoka. All right. Vanhu vane zvavanotenda kasi matendero manje kana makupinza vamwe vanhu kunonzi kuinitiata mukuziya kupinza munhu muzvinhu iye asingazivi muzvinhu zvako asingazivi zvine hamu iri indirect ndo zvamamuri kuita izvi dhilai nezvenyu imimi saka sabhuku ari wrong here ndomubvunzo wangu kwamuri mese makadai sabhuku ari wrong here havasi wrong saka sabhuku vasumuka vachiti makaita zvinhu zvisionekwi munzvimbo mangu munoti kudii imimi zvauri kuita saka munoti kudii imimi ai nyaya yapera kudhara munoti kudii anamai kumbira regerero nenyaya yekusaziva kuziva nokuziva wozi manjusa haatadze kuziva anenge achitungamirirwa saka anofanira kuti abhadhare dare rasabhuku nenharaunda yakatadzirwa ndo chokwadi ichocho. Nyika ine tauraiti amai ndakupai mukana taura fuka mai enyu pamwe chikumbiro chatakatinacho sevabereki vane vana vakadzi chatakanyanya kukumbira isusu ndekuti hatichazivi pavana vedu vakadya sezvo mukuru wavo akataura kuti vakanga vasingafaniri kutora vana vasiri vavo kana kuti vana vasiri hama dzavo ndopatikati hatichazive kuti sezvo vakanganisa mhiko yavo hazvina here zvazvichazviringa ramangwana revana veda nekuti satanizimu baba inotyisa inogona kutadza kuratidzira mwana achikura inogona kuzomanifesta pamwe pane 5 kana 7 years kumberi ndo nyaya yedu chatipa kuziva kuti havana here kukanganisira vana amai ava indirekti vakumbira kuti toda kufamba tione zvakaitwa izvi ndizvozvo here ndizvozvo moda kufamba nesu ndo zvatitotitengesa musoro baba nekuti kunzvimbo kwatakugara isu vamwe tine mabhizinesi vakabva vashambadza kuti masatanisti musatenge chikafu izvozvi tine 4 days kubva patanga nyaya iyi baba hakuna munhu akupinda mashokeni saka tokupai mukana wokufamba sabhuku tokupai mukana wokufamba modzoka aiwokuti akanga ari sabhuku wangu asida kutungamirira izvi handimi muchiri sabhuku here Kuchina wasunda woda tuli. Ari paseri penyu Sunda rokoyo. Taurisa. point iyi ndekuti chingu wagarai basi alright kupindure ndo nyaya iri kuno kuperi kuno kuti ava mai vataura ava vakamirira mese vana vakadai vakaenda panoizwa saka zviri kunzi hayo wakava nedare nyaya inofanira kuti ifambwe munyatsogusikana vana ava inyaya yakamira sei ngemafamba izvi hazvinoreva zvokuti vana venyu vakanga pamuteuro waitwa nevanhu miteuro inosiyana kasi havaita muteuro wavo kasi muteuro unoda kuti ufambirwe unoti vana vakachena chitera handizvozvo hatidi komplikata zvinhu kana pane zvinozokomplikitika pamberi apo ini ndogona kupiwa muteuro wokunzi mambo kuti shopenyu ungane ine munokanda dombo pane vanhu vakawandisa mama ndiona ndichikanda vanhu vakaungana mamungani ono kanda vanhu vatendeuka mumwe chete kana vairovha waona vauti vakumana taona mambo vachikanda chii kuti dare ravo rizare hezvo makuda kufamba neni saka unoendwa kunosiyana nemiteuro inotaurwa inosiyana kasi fambai ndakupai mukana mupurisa wangu munai tinoona namusi wa6
za 7 6 ndokumuda stereo za 7 twaturosangana hapana anorwisa mumwe ine munovhura bhizinesi renyu zvagara zvinongoitika inga ndati manjuzu ndaaona handizozve vamwe varimo bhilipa mazviri handizozve mutemo donovha kuti right of worship handizozvo munhu nemunhu ane zvaanobhilipa marari vanobvumidzwa asi isi kuti endai munofamba kana maona vakachenaka tozoya mudare munotai mamusingafana kutora vana vanhu chivabhadharai zvakadai chete chiendai munofamba hamufambe mapurisa edu asipo hapana mupurisa anende ari wega makaona akuda kuenda ari wega mubvunze kuti mambo wakati kudii nokuti toda kuti vairi zvapupu zviviri kana zvitatu zvakanaka saka munogona kuenda mapurisa edu mangani mairi newasabho kumupurisa anenge aripo mazviita.
aiwaka ndivo madzimai Nolin vari kushandiswa naMwari zvinoshamisa vayambutsa mwana wekugokwe anonzi iye Mary. Mary izita rinochirevo kureva kuti Mary ndivo amai vaJesu. Hatinatsoziva zvazvinoreva kuti sei zvazoitika izvi pana Mary, asi chatinoziva ndechekuti amai vaJesu vanokunda nekuti zvavanenge vakatakura zvinenge zviri zvepamusoro, nekuti vanenge vaine basa hombe rekuunza Jesu panyika. Nokudaro kurwiswa hakupere kana paine chimwe chinhu chinenge chirimo muupenyu hwemwana uyu. Ndo mafungiro angu inini samukoma slice mbiye basa tinokutendai nesapoti yenyu nemakoments enyu handitika nekudaro kune avo vanenge vachida kubata madzimai vabatei pafoni yavo, kwete yangu, batei pafoni yavo. Masvika ipapo munowana madirections vari muno muHarare. muHarare vari muChadcombe ndo pavanoshandira mazuva ese kusara kwomusi wechina vanopedza masikati na2, musi wechina vanopedza masikati na2, musi weFriday havashande vanenge vari kumasowe vachikoka simba Friday yega yega. Nokudaro musavatsvage masikati emusi wechina uyo musavatsvage musi wechishanu, asi zvichizobva ipapo tichienda kumberi aiwa vanenge vari venyu vachimirira kusangana nemi nematambudziko amunawo mukati meupenyu hwenyu. Kana vagona dambudziko ranga rina Mary asingataura achiitirwa tsvina mukanwa nezvidhoma, vakakwanisa kuhaka n'anga yakanga yaupa munhu akarwarisa Mary, vangatadza rako here dambudziko? Imbosvika pavari wotevedzera zvavari kutaura usina kudhauta, usina kushora mukati mako, uchaona kuti pamwe ndo gore rezambuko 2025 anogona kupera zvakanaka, upenyu hwako hwatambanuka, matambudziko nourwere hwauri kusangana nawo zvese zvavhurika. Uyu mwana makamuona kwaTilda asisataure, asi iye zvinezvi ave kutaura, aitoita mababy steps ekutaura, haasati akutaura masentensi akawanda, asi izvozvo zvinotaridza kuti Mwari vari pabasa vari kushandisa madzimai Nolin. Nokudaro vabatei panhamba dzavo, mopuwa madirections. Vari muZimbabwe vese makasununguka kuvauya muchizovaona, vari kunze kwenyika ichai ari mavideo calls. Mavideo calls iwayo munotanga mapuwa madetails ekuti muise mari yavanenge vachida kuti muvaisire kuti basa renyu rigotanga, moprofitirwa, mohakirwa chidhoma, mohakirwa muroi wenyu kana muvengi wenyu, mohakirwa n'anga, mopedzerana nen'anga yacho zvainenge ichida. Kana madaro mayambuka. Kune avo sekutaura kwavaita vari kuti zvaMwari hazvibhadhariswe, aiwa, regera vari kunzwa pamwoyo pavo pachirovera hana kuti amai ava vanokwanisa kundibatsira vabatsirwe. Iwe enda kwaunokwanisa kunge uchibatsirwa kana kwawagara uchibatsirwa. Zvemuyedzo vazviramba. Sitanozuvesa tafumanai simbi yebasa tiri pano pa Sly Media TV, building bridges. Takambenge taisa chikumbiro chiti kana kune vanenge vaida kupa madzimai nzvimbo yekugara, aiwa vati ndiri pano paChadcombe, hapana kwandiri kuenda pari zvino, zvikusvika mweya wataura kuti chiregai ndibve panapa ndichienda pamwe pavanenge vapuwa namweya mutsvene kuti vanoshandira. Nokudaro maoffers edzimba ayaya ngaawithdrowiwe zvaro. Nesiwo statement iyoyo we are withdrawing officially that statement yekuti madzimai vari kuda pekugara vachishandira. Aiwa zvavo zvinotungamirwa namweya mutsvene. Yanga iri misikanzwa yangu yandanga ndangoitawo inini mukoma Sly. Nokudaro aiwa we have withdrawn that request to you. Thank you so much.